Tinoona muri very active social media, kuma Facebook uko, kuma WhatsApp nei muchipa vanhu ma-philosophies onyo monosophies. Zvakakosha sei kuti ma-producers akaita semi vange vachishandisa ma-platforms iwayayo to preach their gospels about the music industry? I'm trying to run away from panekamuka culture angangari muZimbabwe kekuti munhu ane ruzivo rwakanoviga, so and I'm sure you know kuti pane n'anga dzakatofa neruzivo rwadzo, pana vana gwenya Mbira vakatofa nemaskills avo avasana kuita pass on. Ende chakanyondiencourage nchoti ndakatarisa paYouTube pandakatanga kuenda pasocial media, pandaona paYouTube pane a lot of lessons ema-American artists even muno muAfrica vekudhara sei vanenge vachingoita pass on knowledge yavo, so vachingodzidzisana kuita make sure kuti ruzivo rwemunyika mavo haruri disappear. Then pandacheka paYouTube pandaona pamba pasina kana anything from Zimbabwe, ende vamwe vacho vaitotaura paZimbabwe vangasitori maZimbabwe. So now I just took it upon myself kuti it's better ndibuditsewo information yandinayo kuitira for the next generation. And because since I've been in the music industry for a long time and ndine imwe knowledge havasina, because I've noticed kuti ukatarisa right now I think the majority, I can simply say more than 95% yema-artists ari music industry right now vakapinda music industry kusina ma-structures, kusina ma-record labels, saka havana kana knowledge yekuti music industry chaiyo nema-structures inoranwa sei. So there are a lot of ma-blunders ari kuitwa right now, ende vazhinji vari kushamisika why dziti varoramba vachingoita go around and round vasina kwavari kuenda, it's because of those blunders. But unfortunately ukada kuvaudza chokwadi vazhinji vacho vanogumbuka, but vamwe vacho vanozoti kana vatsva zvigunhu manje vanozodzoka, but havadzoke vari pasocial media, vanodzoka nerweseri kuti but paipa Mudhara mamuri correct. But I always try to warn them, because most of them they end up vakunakidzwa nekuteerera ma-advice anotaurwa nevanhu vasina mbobvira vatsika music industry, vanhu vanenge vari kumaterrace, because zvavari kutaura zviri so enticing ende zvinonakidza kuteerera, but at times chokwadi hachinakidzi kunzwa. So I always advise people to try as much as possible to avoid protecting what you wish was true. Because nditaure manyepe kuda kufadza vanhu ndotaura the truth, but a lot of people they protect what they wish was true, and vanopedzisira vatsva. Well, it's monosophical. It is what it is. We say it like it.